Pasari guti guys. Eish. A sad story. Zvorwadza. Boss Ginimbi is no more. Boss Ginimbi vatisiya. May his soul rest in peace. Guys, chaitika ndati ndichifambawo makuseni anawo mastreet then ndobva ndaonawo kuopera mini kuopera news ndobva ndaona post yani yavaposta vachiti post Ginimbi vadii vatisiya. Saka post iyi ndo yamuri kudii yamuri kuona pasaidi yakanzi breaking news Genius Ginimbi Kadungure dies. Hanzi unconfirmed reports received by Harare Life indicate that socialite and flamboyant businessman Genius Ginimbi Kadungure has allegedly died. In a message posted by former cabinet minister Saviour Kasukuwere, the youngest and richest Ginimbi passed away, Kasukuwere said. Then ndobva ndadii ndati ah, dzingaita shuwa here regai ndidi ndiinde kupost yaSaviour Kasukuwere ndeyamuri kuona futi paside yo guys yakatonzi Genius Kadungure. This is unbearable. A young man who worked hard and enjoyed hard is no more. The flower has white has wilted. Go well, Boss Ginimbi. May his soul rest in peace. Ndozvamuri kuona guys post yacho. Ndobva ndaenda futi kuZim Celebs. KuZim Celebs ndoyamuri kuona futi post iyi. Ndaenda kuZim Celebs kuInstagram. Ndozvamuri kuonapo guys. Pasari guti guys. Then ndobva ndadii handina kugumira ikoko ndikaenda futi kwaPlot Mhako. KwaPlot Mhako ndozvamuri kuona futi pachi paside apo. Very sad news coming through according to head to heart and so news. Ginimbi is reportedly no more. Guys, pakaipa. Police family have officially confirmed Ginimbi is no more. May his soul rest in peace. Guys, ndozvamuri kuona. Hanzi pasari guti. Boss Ginimbi vatisiya. Hakusisina. Tongoti ngavazorore murugare. Pakaipa guys. Ndonyaya ndangoya nayo chiti pasari guti. Hanzi nomwe muimbi kune iyi nzvimbo imwe chete yekuti kana atidana Mwari hatiperekedzani. Ende hakuna nguva yekuti ndichagadzirira. Zvinongoitika vanhu vasingafungiri. Thank you guys, ndochandangoya nacho chingoti kuna Boss Ginimbi ngavazorore murugare.